Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tadzoka nechimwe latest guys. Vanhu votuka Mambo dhuterere vachidedzera kuti sei iwe wakaimbira Zanupf ngoma. Vanhu munongoziva mega vazvikuru vambuya nehanda varipo vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti inini Mambo dhuterere pavakangotanga kuimbira Zanupf nekuenda kunoita makambeni eZanupf handichateereri ngoma dzavo. Asi varipo vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti aiwa guys musadaro, lese iwewe ndiwe Mambo dhuterere uri pasituation yakadaro wanga uchaita sei? Dzimwe nguva nemunongoziva mega kuti Zanupf itimu yevarakashi. Dzimwe nguva ukaramba unorohwa, dzimwe nguva unongoisirwa zvimwe zvinhu, unotrepwa ukabatwa. Vamwe vanhu vakadedzera kuti aiwa guys musakangana kuti muZimbabwe mune nzara, musakangana kuti vana Mambo dhuterere vanoimbawo, saka muva muchida kuti afe nenzara here achipuwa mari zvichinzi ngauye asikotiimbira. Iwewe kana uri iwewe uri pasituation yakaita seyamambo dhuterere ungairambe here mari? Ndozvataurwa nevamwe vanhu vachidedza kuti Mambo dhuterere is not wrong, vasiyei vakadaro, tovafarira vakadaro, vanogona kuimba. Asi kana munhu angodedzwawo kwana adedzwa haangarambe because vanhu ava vanoimba, vanodawo mari, vanoda kuti mhuri dzavo dzidyewo dzichiguta. Maida kuti arambe kunopuhwa mari here? Because mari ndozvavanotoitira izvozvo zvemari kana vachifamba vachiimba. So guys, handizivi kuti munoti kudii, munoti Mambo dhuterere vari wrong here pakuimbira Zanupf engoma kana kuti vari right? Please comment down below mutiudzewo guys, because vanhu vari kudedzera kuti aiwa Mambo dhuterere hatichavade, hatichavafariri. Vamwe vari kuti inini handichatomboendi kungoma dzavo, handichatengi ngoma dzavo, I don't want to listen to his songs because vakaimbira Zanupf. Zanupf iri kutitambudza. Ivo Mambo dhuterere vanoimba dzimwe ngoma dzechechi, vane vachiimbira ngoma dzechechi vachinoimba futi vachiimbira Zanupf because Zanupf ndio iri kutitambudza muZimbabwe. Muchiona makadai dai zvinzi vakaimbira pati yashamisa zviri nani, kana kuti vakaimbira vamwe vanhu kana kuti zvavanoimba zvavo zviri tori nani, kwete izvi zvavatiitira. Saka handizivi kuti munoti kudii. Please comment down below mutiudzewo kuti iwewe kana ukadedzwa neZanupf uchiimba ungarambe here? Nyange usingaimbi kana ukadedzwa zvinzi paita basa ungarirambe here? Basa reZanupf wanzi uya usikotora mari, sezvo nemunongoziva mega situation iri kuZimbabwe haina kumira zvakanaka. Things are not looking good. Vanhu vari kufa nenzara kuzvipatara, kuna chinhu chichi. Lot of things are happening, especially futi takuenda kuma campaigns. So thank you so much guys, don't forget to subscribe and like.